Chikanga. Ndinoitwa vaurayai. Saka tungopo kutenda pamusoro pechirongwa chemasuggestion box. Akatibatsira zvizhinji. Nyangwe dai takatinonokera kuwana suggestion box. Takariintroduca gore rinei. But so far, patashanda panguva diki diki iyoyi, tine zvimwewo zvezvinhu zvatakashayiwa pachikoro. Kuti takakwanisa kudetecta maculprits kuburikidza nesuggestion box. Saka handina zvangu zvakawanda zvatingagona kutaura. Hozi the case is still under investigation. I think.